Because I'm not late. I see and just today now I don't get sick. Well, shafiri. Mungu zvikwanise zvesofti. Harana ngasira chiteya ende kubasa ndingakangogara. Shati ndingachita chita ndikana ngatagofu. Ari kuritsvaga basa sisofti anenge achiita munyama wacho. Aiwa nelongo ndakanzora meno kwaari kusera chongana chiita zvekuimba zvinotipa mari here kungu. Zvekuimba bhowani munini wangu auzviziva here? Zvakadhako zvotipa mari. Musiya aramba achimba ngatimukurudzire. Mangwana totozofumata vamwe vanhu tosiya zvimadhiri zvedu zvatiri kuita izvi. Zvipi futi koyo? Izvozvi zvika zvavakomana vedu izvi. Ndororera zvavakomana. Ndine mukomana. Wani. Wakuvanzira inini? Wangu pati pacho. Une wani? Wangu. Wakapusa iwe. Mukore uno unoita mukomana wani unopengerewe. Kuchari nehwani ndotya hangu zodhuma. Ndosaka usingawani masini. Mukomana haitwe wani mukore uno. Nhasi mwaka kupiwa 20. Mangwana mumwe 50. Aona kuti zvine chitobalance. Samuri kuti muri kupiwa mari nevakomana akasiyana siyana. Sokungoti masini esaya ndikumaona koko. Akuma mashata. Mashata. Aya ndingone tu chete. Achakunzwirai pano. Dhara rangu rejidzika riya nekamwo. Panoburitsawo tuma 20 or 30 abo. Koma kandazona mazorovha. Kuri anani? Inini tepi yangu kuro. Kasi dhara renyamutara mukore uno pane dhara risina mukadzi nenge rine mota. Iye hana kana mukadzi. Ndakatenda mba kwake. Mukadzi wake akafa. Mukadzi wake. Bvunza ine dzinoziya zvese. Kana shamwari yacho akatondiudza kuti madhamu yake akafa kudhara. 25 years afa. Zvokuzoya panapa makurohwa ine hangu handibati. Kurohwa naniko? Koma muri kuzviwanza. Aitai slow down. Kuri vanhu vacho ndeve area imwe chete. Akatengera tete foni. Dzara irero memwe. Unombazoti foni yanodhura. Gerero rine mari mama. Foni inoita 208 USD mama. Kondozoti anzi ndite mukomana wani pakadaro ipapa. Asi ko unongo uchidya mari yawe papa unongo uchizowa kebo. Faizi akomuna akazokuti ndidzerere mari yangu ndizombe. Mudhara ane mari kana mari ndikowantomuziva. Kuti hamboswera achimboita haana pressure stereki nemari. Ini nangu ndoda kungofokasa nemunhu wangu wani. Kosa wachishaya mari. Munhu aitwe wani mukoro musi wanenge asina mari. Sanenge asina mari. Kuti unodanandana na mari here neyako. Chetewo kana wapinda munobva wapinda mudoni mwoyo. Ndozvakapisira izvi. Ndimanzo marriage sisi majava. Ini ndoda kuita zvekuroorwa. Kuti zvinyi? Ndikakupiwa kamukomana kakuwana kumazuva. Baba. Anondiratidza. Muchakaona chakuratidza izvo. Akakwaka surprise. Asi kumba kwava netumari kana to. Aribo. Ndiwanjengera foni iyi wani. But foni yangu $30 kaya. Iyo ndakatengera $30. Aiwa, chipeki kachiya. Iyo unokuiwa here ndinameta mari kai muchandijoinise ndaitora mama paeka. Musoro wangu. Happy futi. Ndinengere kunzoma breads angu ari kupinda maplace. Yo, usadzungaire wewe. Sapuse. Ngwara patown. Ndite zvandida kuti ndisiye ndite zvelife yangu. But manje muningina handizvigoni. Tori serious nemukomana wangu. Mai manje muchandiona makutopfeka majava so makutonongo tumari. Anotorora here anobhadhira tuma $20. Ine ndinotopinda marriage zvamai manje. Anotorora tori serious. Akutoshengeta mari yekundiro. Anonzi aniko mukomana wako? Mwanza anonzi maziksi so anogara laini rekumpero kuza changodarika zvimashops mundori mbero kufanda mbomungu zvangu ini anotoita zvekuimba futi manje nini kangu ikaka manzi odza kanongorisa zvako ndizvo Robert. Dhara rangu ndoma 1 manje. Muri kuda kutoita zvedhara sisi? Aiwa, dhara ka 1 manje. Dhara rinoburitsa mari pese zveponzo harwadziwe. Kaodza kakandotofunga wakadhamba kafesa. Asi padhara renyu sisi dai manyaso cherechedza kuti munhu haana mukadzi. Hana mukadzi mani. Iwe kuti ndadai nemunhu ane mukadzi here nini mangwarira ndakaita naye. Apa nekuti anoita kuti anochena. Munhu angangochena asingawachirwa asingainirwe nemukadzi. Ane mari anondisaniki hembe dzake kudry clean zvese everything plus kumba kwacho ndakatoenda kumba kwake mai mwana hana mukadzi wake akafa kare 5 years after. Ngwarai sisi nowadays vanhu vari kutora dzimba dzevanhu vachitenga vanatete vachitenga hama kuti mimi ubheri kungoda kugulivisa. Pamakore sandada nemurume dai ndakatozvibata zvane mukadzi hana mukadzi. Orai takoma musazoita ndakukudzai. Zvinhu zvenyu zvitai makangwara muchachema mangwana. Achipedzisa kusika maplate autombo rinova kana dhiri audzidzisike ndopaunorasikira ipapa. Sikadedini zvakutora kuti nanjendo chikoro kani.
Ndakaenda kuchikoro kandi ndichibva ndadzingwa nditi. Ndichibva ndadzoka ndichibva ndaudza mama kuti mama ndaita sei ndadzingwa. Wati chi? Ndasvika ndichiudza kuti ndadzingwa. Dzingwa? Ungoita sei uchikoro chizvozvo? Ndasina ngobhadhira school fees. But iwe wakabvondudza kuti watangosvika sei? Bhadhira school fees. Ina mai yako ndakavapa mari? Vakatondudza kuti zvani makavapa mari but vatindisakudze but mukavaudza kuti ndazitaura nozvangurova mutavaudza. Iwe mai yako wambinda? Handisizi. Kwete. Hakuna zvakadaro. Asi musavaudze munongondibhadharira makazarama. Haifana tobhadhara. Vanofanira kuiburisa mari iyo. Inini handingafonwa kuenda kushanda. Inini handingafonwa kuenda kushanda nditi. Nena kuti zvonizvo. Nyara. Mari yeschool fees yandakakupa. Mwana arikudza kuti mari iyo wakadya. Ko ndipindure kana nditaura newe. Yesu. Asa wagona kupindura. Mwana. Nemeodza. Taura nini? Ndati mari yandakakupa yekuti ubhadharire mwana school fees. Arikuti arikudzingwa. Asa uchanzwa? Azichanzwa? Usaramba uchiminyira muromo kunge muroya yedzero. Nditaura ndega. Handi mwana wangu atokudze. Handi mudubhiri. Usandiudze zvokuti handiti mwana wangu kugai. Saka ende kushandira here kuzonzo iwewe ndoti mwana wangu ngaende kuchikoro. Adzidze imhosva here kuti mwana wako rwaramba chikoro ri form 4 uyu mwana wangu asvika form 6. Imhosva. Umwana manje. Ndozviziva kuti ruru haumude iwe. Imhosva. Ndinokuvhamba pane pamba izvo zvazvinzwa. Kana vechira mechi nenini ngatiti. Hatombozoreka kuvhunduka imi. Asi wakagara. Hana kugara kwani matini ndrimuro. Ndani matini ndrimuro here. Uritsa mari. Miraika matini ndrimuro. Yatochinja kwa musa. Kwandi jaira stene. Muroi. Mukamona muroi munomudzirai. Izvo. Yeso kudi. Aya anenge atomamhepo. Mamhepo chaiwo. Mwari kwamabva kupenyu. Mamhepo. Ndima katondisira mamhepo acho. Kondokubvisira mamhepo ndarudzi newe here. Ndine dzinza newe. Kamunoziva kuraya kwanga asati tinonoraya tese. Tomagadha zvemabere tiri tese. Haundiminyurire muromo. Ndotokuminyurira. You are under my foot. Zvenyu zvekuti muri kunze uko muchinyeberana kuti he baba musoro wemba inamai ndini bhareta racho ndezveiko wanzwa mangu amhitirwe izvozvo wazvinzwa tokuchiona ane musoro kana kuti bhareta ndakona ane bhareta ane musoro zvimweni manje nditotorakuteotra musoro aiwa zvakanaka hapana chakashata yandinaye nchena nemwana wemwana wechikoro ndinobhadharira ndega school fees asi muno muchafa nenzara munonyedza kana matoda izvozvo zvokuti munomufira nenzara muchachiunza chikomba pano wakatarisa pamba pani pako pawakavaka nemari yako kana uchida kumbotiedza kuti panotsva mupinyi pachisara demo pachatari demo posara mupinyi anenge ari mashuru akaamuri kuonai kuti demo roto inosa it's okay hapana problem izvo ramba chinetsa nemamhepo zvinonetsa saka ndosvika kupo right ndichindakakupa mari yangu mwana wangu weschool fees iwe wabva wadya mari yacho izvi mari hapana kachisvinu chayakamboshanda hapana kana 1 basa ndoreuda kungodya uchifuta wakagara pana kunge brera ndotadzani uri brererewe tori brera uri kahuku keroad runner zvanhu zvitori naro wezoti wakacheka pa wakadya unogona kurapwa bhosi kana udya miti yakasiyana siyana manje ndori brera iroro ramusingadiro saka chintsvagira angu ikaembe dzangu ndiendere basi siyezvangu munotsvagwa nemuroi manje munopenga baba imi ndakupenga nhasi munopenga kutora mwa enda iwe hazvina basa enda ufo ndikaswera ndida kunyengera zvisina basa zviswera kushungurudza mwana wangu panapa mwana wangu otadza kutoenda kuchikoro handikaswera ndichikupa mari yai mwana wangu panapa uswera uchidya panapa enda iwe dammit man fokoro handingatongwe nemukadzi wandakaroora wandakabvisira mari yangu inini yakadyiwa newabereki wako danga rese remobereka enda musha kwenyu nhasi wauya uchinitonga panapa hakuna zvakadaro unonyeba iwe vakakurera vakakutadza iwe uri stupid yemukadzi kutoti mazvitaurire vanosara vachindirova kuti mwanangu usaka ape muda kuenda unosara vachindirova unonifonera ndosaka ndiripo ndinodzoka zvakatoda vakatokurova chete ndingatoregedza kuenda kumbasa kwacho chinitsvagira kuembedza mwanangu uende hangu basa Yazeta telefoni yangu mko? Yaita hapo zvetu. Aiwa, mnonaisa mnome? Sasa bozo hiyo.
Ndimo mara wana nditi. Ndimo muno mjayo. Ndati nice baba. Kopo shota jayo sakana. Kopo chinoendera nepapa pamunai. Mapocha aripo. Ndokutsvagira no. Ndati LCD amaisa pamndaraka. Aiwa ende ma LCD anyuka ndemhande pamusoro. Aiwa. Ndemhande pamusoro nondi ndinyatso kuona kuti LCD apa ikitonga like yagadzwa phone yacho. But matoisira nhasi. Aiwa zvakanaka chaizvo. Aiwa mapedza nasoro. Aiwa tapedza. Aiwa munhu oita zvinhu zve zvinhu nyine mazvo sezviri bom. Saka pochinoendera nepapa ndeipi kona imwe ngoma R1. Mapochi ndokutarisira ari ndenzasire inini kupochi nopinda ipapa chaizvo. Yamusoro ikata kutomubata. Bata atikurambidzei. Muzi mumakastoma ka. Saka ngatibatsirane kutsvaga kasezvo ndokuona kuti idiki kana. Kutsvaga. Ngatibatsirane pane nenzanisa ndotarisa pane ari apa. Aiwa mukuziva zvinhu zvenyu baba. Mukuziva zvinhu zvenyu. Aiwa boshe. Aiwa. Munopedza. Boshe kuti. Aiwa munopedza. Topedza. Hanzi chi R1. R1. Norman. R1 mobile. Okay. Aiwa mune zvinhu zvenyu ende munyatsaita zvinhu zvenyu zviri quality. Aiwa tinongokurudzira vanhu ndoita sei wauyewo pana R1 handiti. Aiwa zvinotendwa hafo yangu maita zvichachaizvo. Wagona zvekuti. Aiwa pabo. Vakudzokera zvinhu kuti naye. Pasauda kuti vadzingere. Vagara. Ndisimbodzinga hangu asi vagara tete. Vakashitsa kumhanya. Ndisimbogara. Ezvine zviratoikire chitrime mwana. Zvozobudera kuti udze munhu tinaita temurukenda rini. Were kana. Zvekuti. Tsano wako ndiani? Enda wakabhidei kona. Usisina respect wa. Maswera sei baba. Ndozvamunoda kazvikunzi baba. Aiwa respect. Musati manemisha. Respect inongodiwa ndodzo. Hazvine kuti mumba menyu mune kanzwa kadiki kadeo. Respect inotomutangira ipapa. Baba nengo karara nyango akamuka mango. Size body kana kuti anzi yechichi hapana. Ndini baba inini mango. Ndini baba. Chaita baba usati wa baba. Aiwa. Nditi baba wapo. Saka baba ndini. Mufana tonditeerera nditori baba pandiri panapa noti pane zvimwe zvese maproblems ese anosangana naye ka unotoona inini futi because ndini baba. Nhasi makarowa maserious kwakanaka. Kwakanaka. Nyaya dzedzofamba zvakanaka kanza. Tiudzesi usimuona foni kuti aiwa. Ndio iye here. Ndio kafoni yakaita marara iye. Kone meshi. Aiwa yagadzira. Apo voisa bamba futi. Aiwa R1 anopedza iwe. Aiwa anozva zvari kuita bhozi ari mumwe munhu chomirira ndimboona naye ndongobata. Uona mundidzorere foni yangu. Aiwa yakanaka. Yakanaka. Kana wanatsana wakuzoya muzuva rova vachita. Kuti kana wakataisa aiwa kana wakataisa ndingini. Marisa. Chimboradza kuti pamba yabviswa yanga iripo paiswa ino. Ndatoishaya kaini. Wachandonzani? Unonzi mukoma R1. Ndo anowanika mumashops medu apo. Awasiwe iri mukoma R1 kuti anopedza nezvemafoni. Ndo chiremba wemafoni. Aiwa vanogadzira wena. Vanogadzira. Asi naiso sanzodzi yangu. Kuti tavakudzokera rinepo. Ana kusanziwa ngo iwo awasatono. Hanzvadzi dzangu. Pamwe amene pamwe ndini ndikupenga here kana kuti handichatsoziva. Ati ndine friend yangu yandotamba naye. Alright. Munhu wandotamba naye ari kuti anzi pane tuma baby but patuma baby ataurayo. Suspect mimi boss master ataurayo yese. Master yenyu meso. My day na Mary ndo wapo wangu my day na Mary. Wangu warimo muno. Tisegere munyika neyanzvaka. Makangonzwa mazita makutoti tizo madima nyazobvunzisisa kuti vanhu vacho vakamira friend yangu yacho azoda kuiziva bebe. Ndekupi friend yenyu iyoyo? Hambogare kurefuka. Ndandoona close radio iri. Pane kupacho. Anoodza. Master anongofanana naye. Anonzi odza munhu.
Kozi suma fese duka astombo ni areas. Astombo. Udana na odza. What's Odza mani usatongo siri kunda ndikutaura vanhu. Pamwe ndomodza kuti angete wako. Aiwa akana wangu agara. Unofamba nemota kawa. Aiwa wangu ane mota ini. Akaita seodza yeye. Aiwa ini ndakatomukunda kureba mupupi kwandiri. Wakwane mota. Aiwa wangu ane mota. Afambe netsoka. Imambo rachita vanhu vanofamba netsoka here. Alright. Alright. Kana asiri yeka. Ayo richazona pamberi apa. Asi ndikazvibata. Kudi kwacho. Ndikazvibata. Wakabata foni apa unogadziswe. Ndizvo bhozi. Inini chinhu. Kana iri mari inofara izvi zvaketi rokwatenga. Aiwa kamusamari. Izvati anyara tumwana. Aiwa zvekumashure ngatimbosiyane nazvo. Ndakumboenda nezokumberi. Asina ngotisisika. Kana ariro andikuziva ka. Aiwa imboite muvhondi papo. Nechi. Aiwa wangagara areas. Imboite muvhondi. Asiri. Nditoimba naye munhu. Aiwa wangu atombowanike muma street manje. Yakune ongoti grade dzako ne school fees. Chiko ndakakutadzire chiko naye mwana. Imose kuchengeta pano pamushaiwe. Chisi kuitika. Ndakati chini naye kudhadhidha wako nawe mari. Saka waudzire chi? Unopenga here? Unopenga. Manje nhasi wabhuka mechi nenanti. Ndakuradza kuti mukuru ini newe ndiani? Andikuirana. Ndikuirana here? Ndaive. Kasa uya panapa. Ndopauri kugara nhasi. Zaraipa. Ndopauri kurara nhasi. Ukuzvinzwa? Handisi kuona mumba mangu chete. Ndakukurova siyaone. Ndakakuchaizwa radhidhi wako here. Wazvinzwa? Ndakukurova. Handitombodi kuona pamusoro pangu. Ndaipa kusvika amen. Tsege kambwa kemunhu. Sorry kudini. Wadi kuti sorry pangu vacho. Wangochitaura uchizviziva kuti ndakakudza iwewe kuti usadza dhidhi wako. Mama sorry ndagara ndachita kuti. Ndakakuti chi? Ani ndakakuudza kuti inini ndini mukuru panapa. Ndirakuona mukuru ini newewe. Nhasi unoparara panze, nhasi unokurwadza. Mvura yese ichaperera pamwiri pako iwewe. Tsege kambwa kemunhu. Mama. Mama, I'm just